Hello guys, nokucheka mzai pano paHarare 263 patinenge tichitaura nyaya dziri kuitika muno muZimbabwe outside nekwese kumativi mana enyika. So nhasi tauya nenyaya yane time ichiitika I think yani about 4 years muchingoona mavideos kwakasiyana siyana maplatforms vanoitwa Mr. Barnabas, Mr. Chirenje avo vane imba yavo iyo yainzi yakatorwa naBishop sekutaura kwavaiita. Tichizovaona vachienda kumacourts vachizoluza nyaya iyi kumacourts zvinova izvo zvakazoita kuti vazoevictwa vazonge vaakugara panze pamuri kuona apo. So for the past 4 to 5 months ndaifambira nyaya iyi ndichiongorora kuti yakazosvika papi uye vave pachinhanho chipi. So at first ndichamuratidzai video yandakakwanisa kubatanidza ivo vaMr. Chirenje naivo Bishop pachezvavo avo vaipomerwa mhosva yekuti vainge varivo vakatora stand. Ndisati ndanyanyoendera mberi ngandikudzei ndichiti after ndazoongorora panyaya ndakazoona kuti Bishop avo vaipomerwa mhosva yekunzi vainge vakatora stand kana kuti vainge vakavhara. Chekutanga havana kunge vakatopinda futi mumacourt cases nokuti havasirivo vaive vari avaive vane zita raive riri pamuridzi wemba nokuti imba iyi vainge vakaipiwa oro vakaidoneterwa nemwana wesangano, asi chaizoita kuti zita ravo ringe richitaurwa pese pese inyaya yekuti vainge vane investment yavainge vakaita sezvo stand vainge vakaipiwa. Chechipiri, imba iyi inonzi iyo yainge yakange vakangowana vaBarnabas vaiti vakawana pasina chinhu, of which ivo vachizotaura Bishop Chavanzi vachitaura vaiti vakaisiya iri paroofing level. Izvo zvakazokonfirmwawo naivo vaMr. Chirenje kuti zveshuwa inini imba iyi ndakaiwana iri paroofing, ndakaiwana iri pawindow level, asi nekumacourts ivo vaitaura zvekuti vakaiwana iri kuslab level. So ndati vanzwei vachitaura nyaya izere, saka ndichatanga nevideo pandakaita interview navo vese vari pamwe chete, Mr. Chirenje, Bishop Chipunza, Bishop Chikuni na Prophet avo vakapa prophecy vanova ivo vabatanidza vanhu ava kuti vave vari pamwe chete, nokuti tichiona kunetsana kwavaita for the past kwainetsana kuchita Mr. Chirenje vachiuya pasocial media zvairatidza kuti vainge vasina kubatana, asi tina prophet vanoitwa ivo Prophet Mandishona vanova ivo vakakwanisa kuvabatanidza pamwe chete kuti vave vachitaurirana vachigadzirisana pamwe chete. So ndatova nevideo kubva kwekutanga kusvika kwepedzisira kuti yave papi nyaya iyi uye zviri kufamba sei uye vakazopiwa here imba yavo, vava kugara mumba mavo here. Ndatinzwei nyaya iyi. Midare rino ndauti ndingotaurawo mashoko maviri matatu ari mutsamba yavaChirenje. Nyaya yatakaunganira panapa ticheme midare rese riri pano ndeyekuti kuproperty law kunoshanda mutemo wekuti is the property yours or not. Everything else zvekuti ndakazovaka ndakazodii hazvina basa pamutemo. Saka basa rekutanga randakaita pandakasangana vaChirenje mwana ataura neni, it was to tell him kuti vaChipunza was not owing him anything, nokuti munhu akanga avabira akadisapia akatiza. Saka issue iripo ndeyekuti ndakakweshena type yemaloya yakaadvisa vaChirenje kuti ndiloya werudzi anoenda kukoti neclient yake achiadvisa kuti nokwanisa kuhwina stand kubva kumuridzi westand, imi muchiziva kuti akapa stand akashandisa zita remuridzi westand. Ndakarwadziwa zvikuru nesituation iyoyo. That's number 1. Number 2, ndakakanganiswawo zvikuru nekuona kuti kune vanhu vaMwari nevanhu vemedia vakaraita moral
issues vachiignora kuti constitution inooperator nemalegal issues, vakafambisa nyaya yekusvibisa munhu waMwari. Yeti munhu waMwari ndiye solution or utiziro vaifanira kudii kuapproachwa nani nemalawyers achirenje nachirenje. Asi nyika yedu yekwedu munongoziva mamiriro yakaita, zvaive obvious kuti havaihwina nyaya kuti kukoti, asiwo nokuda kubhila nemastatement ayaya handitika vemedia vanenge vachiwana maviews avo, handitika vekumaloya vanenge vachichaja kuti mari dzavo. Saka ishu yatinayo panapa ndenyaya yemunhu akanga aitwa victim vachirenji nemunhu waMwari angaitwa futi victim, handitika vakanonoka kuwana munhu aikwanisa kuenda pakati pavo uvabatsira vese, handitika from maoko emaloya vari kungoita zvinhu sebasa rani sebasa ravo. Shoko raMwari roti vanonamata Mwari ngavarege kukakatana vachienda kumatareji enyika dzino. Saka mari dzavo dzakabuda enyika dzino ndiye constitution ndo akangodiro akabuda. So my last point ndeyekuti vachirenje vataura kuti nyaya yavo is a lost cause. Saka chatavinga muno inyaya yekubvuma nekunzwisa kwavachirenje kuti the legal system yakaita basa rayo ikaburisa mari dzavo dzanoenderana neconstitution yedu. Saka chauya chataunganira pana ananyati nana baba vese vari muno nana mai vari muno yanyaya yekuti vachirenje vachitaura mashoko avo ekumbira ruregerero after vanzwisisa zvinoreva mutemo. Saka tiri kutenda kuti vachirenje vachataura zviri pasi pemwoyo wavo, vachitaura kune munhu waMwari kupfurikidza nemi sadyaro wendare remu restoration Jesu Kristu. Ndo pandingati ndagumira hangu pakutaura mashoko angu, ndangondingotsigira matikari ndaa vachirenje pavakaagadzira vakataurawo neni tikaonesana nemufundisi wavo wachikuni. Ndo vandakapa basa ekutsanangurira murandarume kuti aiwa nyaya iri panapa yakamira yakadai. Saka tasvika kumweya takatanga taonesana panyama panapa nepamutemo wenyika iri. Ndingati hano ndatenda satika sorry, through you Nyati, ndikufunga kuti panenge pane misnomer pamusoro pe apology ya Mr. Chirenji. Panapa pari kunzi memorandum of amicable settlement between His Grace Bishop Oliver Tarugarira Chipunza, which is me, and Barnabas Chirenji, pertaining stand number 5948 Wesley, case HC 12396/16. Saka ipapo zvinenge zvakureva kuti inini ndine court case against Mr. Chirenji, yet I did not go to court na Mr. Chirenji. Nyaya iri Mr. Chirenji versus Mr. Audrey Dube, if my memory ndizvoka baba iyose. Inini handina court case na Mr. Chirenji. Mr. Chirenji wane court case na Mr. Dube. Inini ndapinzwa pakati na Mr. Dube nekuti ndine development yandakaita pa this stand
sekuhighlighta kwawakaita kuti panapa where Mr. Audrey Dube akanga aita seed stand yani yake kuna Wachipunza. Saka isuta ini ndakadzosera chi stand kuna Mr. Dube nekuti nenge ndisina legal power nekuti nenge sandane title yet ndaita development. Saka kuti ndinzi inini ndine court case, I think there ndinenge ndaku attract a lot of some legal undertaking because I never went to court with him. Yes. Ini ndakatofanana na Mr. Ani, ndakatofanana na Mr. Chirenji, whereby we were supposed to work together kuti tiinterprete zvamandibvunza kutsvaga mbavha yakadini yakadifrauda Mr. Ani Mr. Chirenji. But Mr. Chirenji then attacked me kuti ndakatenga stand yangu ndikawaka, which is not true. Ndini ndakagadzira plan through him. Baba ndo chairman we cooperative yangu Mr. Mtukwa, ndo wairana kutsvaga zvese kudzimara tasvika pa window level. We stopped developing that piece of property when my mother pawakarwara mai Sophia Mapurai. Tikati takuchimira kuwaka apa tochiwaka ku Westley, sorry, tochiwaka ku Manyami Park kuti mai wandogara ikoko. Same builder wedu wa George Munetsi akawaka apo, ndiye akandowaka futi pai kumanyami. Then ndobva azopedza ipapo. Awa ndo wakazondiudza kuti Bishop maita sei pastand pako wakandoti handisi kuwaka pai, noti ndo wanosupervise all my what our activities zatinenge tichiita. So yeah, I needed to clarify that in answering. I don't have a legal case with Mr. Chirenji. I never went to court with him on the basis that I had no title. The court would ask me, or Mapurisa would ask me, Kutwakuru Murugu reporter, tipei mapepai. That was the legal advice. That was I advised by the then members of our church. Wachichizoserai this day kuna Mr. Dube. Yes. Mkomo wa Bishop Sachipunza. I know this whole country is a journalist. I was wana wakatonzwa content iyoyo warutoti vanhu vachipunza havana moyo. Yes. Okay. It's also we had great pains to ask the bishop what is happening, because when I saw the clip he was saying I know ndakatangura background, like what he was saying ndakatangura background, you know, bishop havana moyo and that kind of stuff. So munari kudotito ari kumahongo evanhu vachipunza ari kuti vana chipunza imbava havana moyo. And so that kind of damage inonetsa ukati ndodzi chipunza uzi uri oti munomuzini uya uya kutorera Chirenji imba uya. You see what I'm saying? So I think Chirenji as a human being like myself, he should have used his conscience to say, but probably these facts are not correct. What I'm saying is not correct. I'm glad with Bishop you picked what I had picked with. It was a memorandum of amicable settlement. And if I get into the content, Pani statement, in light of the above, I hereby humbly wish to request that you assist me in the best way you can to regain occupants on extra gratia and Christ's sake. So in such a indogara,
this is not good, and I'm saying to myself, Mr. Chirenji, where were you? Why did it take you so long to apologize and not realize? But what I'm the first principle ya taurwa na baba ndishona kuti property there, and you are hammering the wrong person. Get the rico way mururu, you know. So it's just from a family perspective. Takar what's the but you know, you can imagine kuti within profession ye mass, you are leading people. What's the way they'll leave you. So you are damaging somebody's future. But just by getting on social media, like you said, I'm not a journalist. I'm from the medical field. So when I talk I have a small clip in the there's a certain lady I can't name na bishop wachikwe imaya ya challenge wakazwatsore. You see what I'm saying? Then I started doing, you try and explain I don't know the content, but so it looks like the bishop is not part to the case. So it's also vachataura ndakutenda izvo makatukwa zvinosvika pabhonzo zvandinoziva wenyu kuti munhu kana uchitukirwa chausina kutadza unorwadziwa kusvika pakasvika chaiko pamazoti ndakasvika pakutaura kuti dai ndakanga ndichiri nyati isati yatendeuka vakanga magumbuka muchigumburwa nemashoko aitaurwa nasekuru wangu achimisilitwa nevanhu vakanga vasiri kuda kugadzira, vanhu vakanga vasiri kuda kuti varume vaviri vapesaniswa nembavha yauya pakati vawirirane. Ndozoti kwamura achipunza ndakainduye nemupadhuze ndikubata iri ruoko rwangu ndapfugama pamberi achipunza ndakumbira kubvuma kwamaita kuti tipinde mukati meofisi yenyu titaurirane. Bhaibheri rinobva rataura kuti mwana muparadzi akashungurudza baba wake akatora pfuma akaenda, asi azodzoka baba vakabvuma kuti mwana wangu akatadza, vakamugamuchira vakataurirana. Vachipunza tauya naye Chirenje akatukai zvakasvika pabhonzo akaita sei. Ine muzukuru wake mwana wanzvadzi yake ndapfugama pamberi penyu. Find a place in your heart yekutaurirana zvamafunga achipunza kutaurirana naChirenje as a way forward. Ndakumbira ndatenda. Ananyati ndakukumbirai mukana wamaita kuti tipinde mu ngatite the way forward kana zvichibvumira ndakumbira hangu. Mazvita pasina umwe ari kuda kutaura paingokomendawo exactly what I was saying kuti tete ndeva tete nababa kurenji tida kuzovachagumisira ndivaChirenje neapproach yawo response kana maybe na bishop. Yeah. Any comment? Yeah, ndinoda kutaura ende kuti it's like chakaita kuti tipinde munyaya iyi ndakatanga kuona masocial media ichifamba all over. Ndinoda all over kuti bishop vari kutukwa nenyaya iyi. Bishop haana unhu hwakadini hwakadai. Handina kutsvaga bishop inini. Ndakati baba apa. Ati baba, tikuona nyaya yekutenderera pasocial media. Problem dambudziko na baba chipunza nderei. Votaura matara vaenda kuti ndinechi ndakasvika pakadai ndikazoita so ndikavaka. Ndikati baba zvamuri kuita zvese izvika muri kuhungudza ila mindishine muri kungochema chete because muri kuenda kumedia mwari kukati kuti amukuna kwakuna chi hakunawo mhinduro yenu baba ngekuti imwimwi padocumentation muripo here hamupo. Saka musaita argument nani nababa vachibvunza zvatikagona kuti tiite isusu chindi tainini tsoka dzenu ndiri kwati baba chipunza kuti gona kuti musangane kuti tinotaurirana. Kushuwa ndakauyawo pano ndikaona baba
ndikawaudza zvakadini zvikataurwa baba vatokazondisipirina nyaya mamiriro angakaita pandaona kuti nyaya yemataurwa yairi kuitwa nababa avava nezvitaurwa nababa avava zvakadini zvakasiyana vandadzokana futi kwavari baba zvamuri kutaura nemunhu nezvavari baba Chipunza zvakadini zvakasiyana baba pana pangatitowa tichaura nababa Chipunza kuti konya igone kudini kune mune zvakadini mune zvakanaka vochowa takafamba nenyaya nguva yakareba baba Chipunza vaingotora zvatikuita baba nhasi izvozvo ndo zvavaingotaura kuti itai izvi baba waninga vanomberegerwa vanga vane mafungiro avakadini avanga vachiita saka nguva yakadini yakazondikoreba totapedza almost gore tichita nyaya saka ndanga ndatonetawo zvangu kuti nyaya yatadini hataigoni ndikakwa profit wanga vakudino vakutondifonerawo nyaya yaya katoti haleluya yadini ava ndi profit wangu ava ndi bishop wangu nyaya yaramba iri mumaoko mangu yadini yakudini yakuchitopera but however to shorten it up ini ndinoda kupa advice kune vanhu vanonga vadini vabirwa dzii vatenga mastand nevanhu vasikadini vasikazii nembavha chinhu chokutanga kana wabirwa chi mari nembavha try to engage muridzi westand wanapoitaura naye because if ukaenda kukoti usina chi zita riri padocumentation auna chotosvika kuwina because munhu ane property anosvika kubudisa matitle deeds ake iwo hawana matitle deeds hauna documentation saka hauwini you be wasting time no matter kune hama dzakufurira kuti ita izvi but still haudini hazvibatsiri try to engage kune munhu akafanira chi muridzi weproperty kana kuri kuti iwewo umuchipita buy out wonegotiata umoita buy out how kana kuti iye tikwanisa kuitawo buy out ukuitawo buy out than fighting kuda bishop tozokumisira iye natete pamusoro chiameti pamusoro dare ina ndina mashoko akawanda zvitomuitika izvozvi nokutenda Mwari nyaya yavachirechera ndakuiziva kare ndakaiziva ndofunga paane almost 8-9 months now ndakatosenderwa message naDr. Eddie Knowledge Mandikwaza, who is a mediator expert. But I Bishop Chikuni zvirikuitika munyika izvi uyu munhu uyu what is happening, here's a case that I want you to look at. Then I called the then National Peace and Reconciliation Commission, one of the bishops in the National Peace and Reconciliation Commission. Ndikamuudzawo kuti ndopane nyaya yakadai ndapiwa Bishop na Dr. Eddie Knowledge Mandikwaza because I were my courses together. So that's when I got to know of him. I have case yavo ndobvataita look at it. Then question yaiuya ndeyekuti Bishop Chipunza is not part of was not much part of zvaiitwa kusocial media, zvaitawa social media ne zvakanga zvichiitika on the ground. Taita verify zvataura, we notice it was different. Then ndopa ndakabva ndazochiti kuna vachirenje, the only way yawaita I'm happy kuti Bishop Chipunza is a father figure. And he said what happened between you now asi kufunga kwangu why mamuri kufurirana nechi. If you approach him and talk to him, and then it happened pavakazoita even apology, same people pa social media vakatanga kukomenda kuti atengwa apiwa mari iye chirenji wacho wapiwa mari and so forth. So what I can simply say is that even social media yedu, I think environment yatiri nenyaya dzemaconflicts isusu as media experts or as mediator experts or as peace builders muno muZimbabwe vanhu vari kutrenda nezvinhu zvinouraya nezvinokuvadza vanhu dziri nhema. Like I was touched, Bishop Mamchitawo, I hold my tears because it's easy to destroy somebody's name, and of which the Bible says a good name is better than G. Ndikawaudza zvakadini
zvikataurwa baba vatokazondisipirina nyaya mamiriro angakaita fanira kuti nyaya yemataurwa yairi kuitwa nababa avava nezvitaurwa nababa avava zvakadini zvakasiyana vanadzokana futi kwavari baba zvamuri kutaura nemunhu nezvavari baba Chipunza zvakadini zvakasiyana baba pana pangatitowa tichaura nababa Chipunza kuti konya igone kudini kune mune zvakadini mune zvakanaka kochiwa takafamba nenyaya nguva yakareba baba Chipunza vaingotora zvatikuita baba nhasi izvozvizvo ndo zvavaingotaura kuti itai izvi baba waninga vanoberegerwa vanga vane mafungiro avo akadini avanga vachiita saka nguva yakadini yakazondikoreba totapedza almost gore tichita nyaya saka ndanga ndatonetawo zvangu kuti nyaya yatadini hataigoni ndakakwa profit wanga vakudino vakutondifonerawo nyaya yaya katoti haleluya yadini ava ndi profit wangu ava ndi bishop wangu nyaya yaramba iri mumaoko mangu yadini yakudini yakuchitopera but however to shorten it up ini ndinoda kupa advice kune vanhu vanonga vadini vabirwa dzii vanotanga vatenga mastand nevanhu vasikadini vasikazii nembavha chinhu chakutanga kana wabirwa chi mari nembavha try to engage muridzi westand wanapoitaura naye because if ukaenda kukoti usina chi zita riri padocumentation auna chotosvika kuwina because munhu ane property anosvika kubudisa matitle deeds ake iwo hawana matitle deeds hauna documentation saka hauwini you be wasting time no matter kune hama dzakufurira kuti ita izvi but still haudini hazvibatsiri try to engage kune munhu akafanira chi muridzi weproperty kana kuri kuti iwewo womuchipita buy out monegotiata moita buy out how kana kuti iye tikwanisa kuitawo buy out okuitawo buy out than fighting kuda bishop tozokumisira iye natete takapinda pamusoro chiamedi pamusoro dare ina ndina mashoko akawanda zvitomiitika izvozvo vakutenda Mwari nyaya yavachirechera ndakuiziva kare ndakaiziva ndofunga pane almost 8-9 months now ndakatosenderwa message naDr. Knowledge Mandikwaza, who is a mediator expert. But I Bishop Chikundi zvikuitika munyika izvi uyu munhu uyu what is happening, here's a case that I want you to look at. Then I called the then National Peace and Reconciliation Commission, one of the bishops in the National Peace and Reconciliation Commission. Ndikamuudzawo kuti ndopane nyaya yakadai ndapiwa Bishop na Dr. Knowledge Mandikwaza, because I were my process together. So that's when I got to know of him. I have case here, what I look at it. Then question here we and Bishop Chipunza is not part of was not much part of. So I talk social media, zvakanga zvichiitika on the ground taita verify zvataura, we notice it was different. Then ndopa ndakabva ndazochiti kuna vachirenje, the only way yawaita I'm happy kuti Bishop Chipunza is a father figure, and he said what happened between you now asi kufunga kwangu why muri kufurirana nechi. If you approach him and talk to him, and then it happened. Pavakazoita even apology, same people on social media vatanga kukomenda kuti atengwa apiwa mari iye chirenji wacho wapiwa mari and so forth. So what I can simply say is that even social media yedu, I think environment yatiri nenyaya dzemaconflicts isusu as media experts or as mediator experts or as peace builders muno muZimbabwe vanhu vari kutrenda nezvinhu zvinouraya nezvinokuvadza vanhu dziri nhema. Like I was touched, Bishop Mamchitawo, I hold my tears because it's easy to destroy somebody's name, and of which the Bible says a good name is better than riches. Anyone wants to destroy your name
is actually destroying beyond. And I'm happy with God has been faithful and standing with you. And I can't tell you because most of the things I shared in our challenge about you. You can know this is a father. Even when I look at Bishop Chipunza, he's a father figure. And many pastors, there's another pastor akabuda on public achitaura no, don't worry to me. No, I'm not God. Chungotaura imakagara zvenyu. No, yeah, garai zvenyu. No, garai pachenyu. Pachenyu. Yeah, that's fine. Sorry. Sorry. His Grace, Bishop Chipunza. Like, ndangoti semataurira ndakaita nzama ndakazodzokera zvakare pasocial media ndarealiza kuti zvese zvandakaita zvakaipa that was from the devil. Saka ndakadzoka mama ndakanyatsotsanangurirwa. Profeti wakatora nguva yekutaura neni, Bishop Chikunwe wakatora nguva yekutaura neni, vachindionesa ndakaona kuti I need to be delivered by you. Simadelivery ramakaita vanhu. What lacked on me was deliverance. And ndauya nhasi zvakare for the same deliverance. Ndakamboenda pamedia ndakakumbira ruregerero ndifunga ku 2 different houses ndichikumbira ruregerero vandoda kudzokudza zvakare kwamuri Bishop nemune Chipunza. I'm sorry ndakaita chinhu chisina umwari mukati, ndakaita chinhu chinobva kuna Satani kurwisa munhu waMwari. Ndine urombo hukuru pamuri mhuri yose, amai nevana vose. Ndakagara ndichikumbira ruregerero kuti ndinogona kutadza kunyatsotaura because ndakazvizotaura muno munhu andizvinzwa but zvanga zvichingodzokera kwandiri kuti I missed the whole thing. Ndauya kwamuri Your Grace mhuri yenyu Chipunza, ndinokumbira ruregerero. Mundiregerere pane zvose zvakataurika, no kuti zvinhu zvakataurwa. Pamwe vanhu vanotaura zvinhu zvai neniwo unenge usingavazivi, but kune vanhu vanongotaura vachinoposta kana kudzokorodzwa nekuposta kwachinoitwa. Inini ndakati zvingazvimiri, ndakanotaura kuna vemedia ndakati if you can stop this thing, stop it. Because ndanga ndaona kuti no, I was being used. Ndikukumbirawo kuti mundiregerere. Ndiri mwana wenyu. I've come back to my senses. I've come back to you. Ndakambomhanya bara dzikadzoka. Ndinotenda. I'm sorry, Chairman. I think kuti apology yenyu inyatsove clean. Ndekuti pane mafacts mamwe amakakonnaiva nemaloya enyu amakapresenta kucourt high-court session ari very important kuti mungoajekesa kuti takawedzera salt maybe palevel yamakawana imba iri anditika, so that the record can be set what straight. It can also help the institution to be healed, the bishop to be what, to be held. And my facts I'm chatting about they are without prejudice basis, because we are not in a court session. This is an ecclesias system. We are resolving these issues according to the heavenly justice system, not the earthly one. Saka sunukai munhu waMwari kuti muite renounce some of the things if they are true, zvekuti pane zvamakataura kuti makaona pasina chakavakwa.
mumapapers nekuti dzimwe nguva malawyers vanotipa information through you doctor yekuti nemambo yekuti nyaya yedu ite simba ngatibve tataura kuti chii ranga riri ground saka napaino zvamuri kuremember tezvachibva imangodi mangotsanangura pane mafacts akadai atakaronga tiri mumachambers anditika kuti nyaya yedu ite chi simba asi chiri kundirwadza ndechekuti maloya erudzii asinga advise munhu chokwadi kuti you don't fight munhu asi richi muridzi wemba netsotsi rakatiza rausingadi rausingazi over to you vachiremba. Ndofunga ishopo vanyatsoclarifya kuti vakaita plan ende vakanga vaita work on the property kusvika pati window level 9. I have nothing to argue on that. Ndikutora ndichitamburana nemashoko ataura naBishop, and I want to reverse whatever I would have said before you prophet Bishop Chikungu, Mambo and the Bishop himself. I want you to relate it to the court papers because one information yekuti imba yange yakatodi yange yakatovapo. So we want you to relate more to the court papers to say muma court papers edu pataida kuti wine nyaya ndezvere baba takadai so that this thing can be what exposed because the same people vaikugaidha yekuti chi nyaya ive nemoral weight vaiziva kuti nyaya yacho haina local standard ndopane concern yavo. Saka ina am very bitter with the lawyers, I'm bitter with the pastors, I'm bitter with the media because they did not play their professional role of checking in my source information for the media, my lawyers in checking the legality case, my pastors also in checking the nyaya moral and legal in the same way. So not mbati papo wachirenge pe misdirection yamakapuwa nemedia yamakapuwa nemalawyer anditika yamakapuwa nemapastors vaita zvinhu vasina kuverifya chi ndo zvinokwanisa kuhila munhu waMwari. So be comfortable to express yourself mune zvakanaka zviri clear for that record. Thank you, Prophet. Ndidzokorodze zvakare kutaura inogona kunge yakazobuda zviri wrong. Inini pamacourt papers angu it's on slab level. That's according to my court papers. But I am saying kuti panga pavanapo kusvika muwindow level. Saka whatever was said or whatever I said, because vanhu vakazotaura unopasiripo asi inini what I said was on window on slab level, which I am correcting today. It was on window level. On behalf of myself, nezvamakaita pachimaungwe chedu tinoti kunyarara kutaura. That's why makaona ndakaramba ndakanyarara, but with this pain in me. Murayiro waMwari unongoti akukumbira ruregerero, muregerere. I remember anonzi andimufana uyu Tekshua Zama, ndinokuregerera 1000 times. Amene maimbire emadanha ake voice rake riyari, yeah, ndinokuregerera. That's the standing value yemuKristu. Kwete kuti ndiri bishop ba, muKristu. Before ndisati ndawa bishop ndiri muKristu, ende muKristu wese anoregera. Kunyange amubaya chii amubaya, iye akati I am sorry, anoti ndakuregerera. That's my stance on Anyati.
kuinstitution yawamhina I know it nekundirespecta kwamakandiita kwamunondiita murume uyu ndomuregerera kunyange I lost a wife. I need to be very honest. Anambotaura mwana nyati chakaita kuti maita kunda wa tiwa wige inyaya iyi nyati imba yangu. That was my gift to her. Kuti thank you kundipa wana setsika inoitwa nana baba wedu. But this man, he denied. This is 15 years. Tikadai tiri mundoma tikadai takamuchemera. But zvakaramba. Wana ndoko wangadai waruti ndoko kumba kwedu kwete kuna Waddington. Saka in a nutshell kukanganisa zita rangu kwawakaita kundidzingira vatendi kwawakaita kunditukisa kwawakaita kunzoko kunaona unotuka Chirenje. I remember tete my story we very close inotaurara anza anzvadzi wakatukwa asi munoona zvinoitika wana nyati Mwari wakandivhara so kuvhara kutadza kuziva kuti chii chiri kuitika kunzoko. Ndichingoona vanhu vachidzikira kati maybe tawandisa vamwe wakuendawo kumwe usikazivi kuti pana akatotumwa but ndakavharwa mwoyo wangu ukaramba wakafokasa kuna Mwari. Kundinyepera kwawakaita kuti ndiwe wakasvika ukaklina ndo wakandoklina nababa Tom. My longest mushandi wandakagara naye baba Tom 17 years akauya ari garden boy. Ndinomuti baba Tom wandichengeta wakudza wana wangu ndakukuendesa kundoita driving. That's my gift to you. That's my heart. Ndo wakagara paya tikazowabvisa tawana rimwe purazi ukadomoko ndoko wakazoenda paya tikasiya pasina munhu ndo pakazoya tsotsi rakakubira iwe nerakandibira kundinyepera kwawakaita kupublic. I'm a man of influence. I know my influence. Andikazvitauri panapa. I know men of influence, men of reputation whom I have helped. Mwachazva kuti ukaenda kwa Bishop Chipunza unobatsirwa pandakaramba ndakanyarara. You made me to lose my wife. Mudzimai wangu wekutanga, though I remarried another beautiful lady. Now mai vari papa handi wandakatanga nawo chechini, handi wandakatanga nawo upenyu, ndakatanga namakanyara. Who went achera, who went. So I forgive you.